Church tenda sisavanisha vantitangira Sara Jesu amen. Kuchurch kunonakidza. Kunonakidza. Kuchurch kunonakidza. Kunonakidza. Sara Jesu amen. Ndangopa rukudzo kuna pastor wedu tichivati happy Father's Day nekutitendera kuva tiri pano semayouth takamira tichiparidza musara Jesu amen. Ndinoda kutendawo mama mufundisi namusincha, then youth leader wedu, the church board, the youth board, tichingokutenda ine mukana wamatipa semayouth musara Jesu amen. Ndoda kuti kamera kanyatsofokasa. Happy Father's Day to Baba and happy Father's Day to all fathers. The women of church inside Jesus, amen. This is the time. To with theme scripture 2 Chronicles 20 verse 20 and 21. Then Matthew chapter 8 verse 23 to 27. Okay, it's fine. You can start with Matthew chapter 8, verse 23 to 27. Now when he got into a boat, his disciples followed him. And surely a great tempest arose on the sea, so that the boat was covered with the waves, but he was asleep. Then his disciples came to him and awoke him, saying, Lord, save us, we are perishing. But he said to them, Why are you fearful? Oh, you of little faith. Then he arose and rebuked the winds and the sea, and there was a great calm. So the men marveled, saying, Who can this be, that even the winds and the sea obey him? Ipapo akapinda muigwa, ive vadzidzi vake vakamutevera. Akarepo dutu guru rakamuka pagungwa, zvokuti mafungu egungwa akapfachukira pamusoro peigwa, asi Jesu akanga avete. Vadzidzi vake vakanomutsa vachiti, Ishe, tiponesei, tava kufa. Akavapindura achiti, imi vorutendo runotyireko kudai? Ipapo akasimuka akatsiura mhepo nemafungu uye kugadzikama kwazvo. Varume ava vakashamiswa uye vakabvunza vachiti, munhu akaita seko uyu, kunyange mhepo namafungu zvinomuteerera. Theme scripture 2 Chronicles 20 verse 20 and 21. Theme scripture 2 Chronicles 20 verse 20 and 21. So they rose early in the morning and went out into the wilderness of Tekoa. As they went out, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and your inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, and you shall be established. Believe in his prophets, and you shall prosper. And when he had consulted with the people, he anointed those who should sing to the Lord, and who should praise the beauty of holiness. As they went out before the army and were saying, Praise the Lord, for his mercy endures forever. Gwenga reTekoa. Vava kuenda Jehoshaphat akasimuka akati, Teverai kwandiri Judha navanhu veJerusarema. Tendai Jehovha Mwari wenyu, ipapo muchasimbiswa. Tendai vaprofita vake, ipapo muchabudirira. Shure kwokunge abvunzana navanhu, Jehoshaphat akagadza varume kuti vaimbire Jehovha uye varumbidze nokuda kwokunaka kwoutendo hwake. Pavaifamba vari mberi
achiti wongai Jehovha nokuti rudo rwake runogara nokusingaperi. Maita basa. Musara Jesu, amen. Musara Jesu, amen. Tatanga kuerekesa kuna Matthew 8, 23 to 27. But for now, again, we're taking the theme scripture in Musara Jesu, amen. But Jehoshaphat, he was a leader, Musara Jesu, amen. Then there 3 groups that were attack, Musara Jesu, amen. Which means it was 3 versus 1, Musara Jesu, amen. Then kuna kabanga goes Jehoshaphat, then Jehoshaphat, akabata gaiteni kouza Jesu, Musara Jesu, amen. Then Jehoshaphat no declare fasting. But you couldn't fasting. This fasting was affecting everyone, including the children. Musara Jesu, amen. Then you want to fast up down. Then you have Jehovah, like the Spirit of the Lord. Don't make a way kuna jahazi. I am ready. Then you Jehovah got out the Spirit in Wachiti. Musa chaka na kuvundo. Nikuwa na pevano awa. Nikutu kurwa. Akusu kwenyu asindi kwa mani. Musara Jesu, amen. Saka wipako mwana lopa nataka kupama directives. Musara Jesu, amen. Achima kwa kuna jahazi. Musara Jesu, amen. Then pa verse 20. Ndopa wano mukira kuenda parenji letekuwa. Musara Jesu, amen. Waina parenji up. Jehoshaphat ndopa wano zoti. Tendai munamani mugosimbiswa. Tendai mwa profita mugokunda. Musara Jesu, amen. Then pa verse 21. Ndopa wano tanga kutaupa. Wakatanga kurumbinza. Musara Jesu, amen. Wasa notomborwa. Wakavoro tanga kuturumbinza mari. Musara Jesu, amen. Vachiimba songi pa verse 21 yakaiswa kuti vokai Jehovah nekuti nyasha dzake hadziperi. Musara Jesu, amen. Tikaenda nayo mberi pa verse 26 vazopedza kurwa ndopanozonzi zvino vakandokudza Jehovha pamupata weBheraka. Musara Jesu, amen. Ndobva taenda kuna Matthew 8 verse 23 to 27 yange ikutaura kuti Jesu apedza kuita zvaita akati rega ndipinde muigwa sheep or boat ndiende ku the other side. Then vadzidzi vakabva noti Jesu akutondokarati isusu chapiri totokana parege titotevera Jesu. Musara Jesu, amen. You know, life the ever best decision yawakaita ndeyekutevera Jesu. Musara Jesu, amen. We are all here because of Jesus. Musara Jesu, amen. Advantage yekutevera Jesu, you see how God is blessing others. Musara Jesu, amen. Iko kutoona kuti mwari kupafadzaninge zvikana wakapisika moyo zvinosimudzira moyo wako kuziva kuti kana nyingi naningi vakaitirwa. It means one day mwari achandirangarira. Musara Jesu, amen. And also you get to witness God blessing you. Nekuti mwari aitira vanhu mwari anogona kukuitira. Musara Jesu, amen. And there's also the peace of mind that comes with following Jesus. Musara Jesu, amen. Kunyatsoziva kuti kana nditori naJesu zvinhu zvese zvitoripo, hauna kana sense, hauna kana chii, because una Jesu paside. Musara Jesu, amen. Tikatarisa kuna Exodus 33 pavhesi ya15 Moses anobva ati zvoni akati kuna Jesu mwari wati chibuda ina vaEgyptians muende kuti. Then Moses obva ati kana imi mumene musingaendi neni regai kundibvisa pano. Moses akaramba kuenda asina Jesu. Musara Jesu, amen. What am I saying to someone? The best decision we ever made was to follow Jesus. Musara Jesu, amen. There are things that will hinder you from following Jesus. Musara Jesu, amen. On your way to follow Jesus, on your way to follow Jesus, so what am I saying to you? Keep following Jesus. Musara Jesu, amen. Then what Jesu that wapinda muboti muya omigwa muya wakutofamba. Then Bible knows that a great tempest arose in the sea, in so much that the ship was covered with the wave, but Jesus was asleep. Musara Jesu, amen. Okay. Whatever Jesus, Musara Jesu, amen. But why are they facing challenges? If you ever face a situation in which no matter what's happening, Musara Jesu, amen. One and two things. What's happening, Musara Jesu, amen. Mufuni soko no goza na chitizweni. Wakaipa tapisi mshoga achienda kune hawa. Ama dai mimi unozviti unotevera Jesu. Musara Jesu, amen. Tikaona hapa ndechekuti my disciples, they can also face challenges. If Jesu aripo, they can also face challenges. Mepo yakatosimuka Jesu akatorima atori muboti. Mepo ikasimukira vadzidzi vatori na Jesu. So even if uchinamata sei ziva kuti zvakaipa
mukutevera musara Jesu ime tikatarisa madisciples aya vanhu vaitevera Jesu ukavaenda pamusoro pacho patori nomudzidzi asina kuviga mubereki wake Jesu pakatoti arega vakafa vaviga nobva atoenda achitoti ahoraitega chidini chitevere Jesu then ana Jesu vasvava kumutevera mhepo yakusimba tikasa madisciples aya vanhu vainyatsa kuziva Jesu into detail. I think vatoziva kuti Jesu kana apedza kudya anokachita matoothpick vatoziva kuti Jesu anotseka sei vatoziva kuti Jesu anofamba sei vanhu vaiziva Jesus into detail. Kana Jesu paita mamiracles ake vanhu vaivatenda kuti vatsira kuti bataiuko Jesu achitoti namatireo but mhepo yakasimuka ikaenda kuvaataka musara Jesu ime ndiri kuti chiri kutendiwa nhasi chero uchinamati don't lose hope, don't lose courage. Zviriko zvinoitika musara Jesu ime musara Jesu ime tikatarisa kunyaya yaJehoshafati wanzwa kuti kune hondo Jehoshafati ndopanobva tino iyi nyaya yavo itori 3 verses 1 akada Jehoshafati akati don't worry ngatibatire mafumo ngatiende akanyasa kunoti they were outnumbered. There were 3 verses 1. But what did Jehoshaphat do? Akabva declare fasting musara Jesu ime akanyasa kunoti hakuna kumwe kwandingaenda because the situation mamiriro yangaita yange isingadi kuti munhu uite decision yako usina kuisa Jesu mukati musara Jesu ime ndopakabva declare prayer and fasting. Then tiri ipapo Jehoshaphat paverse 12 panovanoti haiwa Jehovha hamungavatongi here nekuti hatina simba rokurwa navazhinji ava vanouya kuziva nesu hatingazivi chatingaita asi meso edu akatarira kwamuri musara Jesu ime. Now my question is uri kumhanyira kuna ani kana mhepo ichinge yasimuka urigoti musara Jesu ime. Dai pakaita mudzidzi wani akanga aine dzungwa aita urume zviri panapa zvatooma isi ngatijambe mumvura tiswime they were going to die vasati vatombosvika kuri but they had one common goal yekuti vakamirira vakati no mamiriro aita zvinhu panapa pane mufesa akarara ari pasapa ngatiendeko kumutsa musara Jesu ime. My question to you, who are the people in your circle musara Jesu ime? Kana pazvinonga zvaoma at some point you need to share with someone musara Jesu ime just to relieve but that person you are sharing with haakufurire here kuti uzojambe upinde mvura musara Jesu ime. These people they were guaranteed vakati no handietomutsa Jesu zvimwe zvinhu zvedu zvinogona kudini kuita musara Jesu ime. Tikatarisa apa zvinonzi vadzidzi pavakaenda kuomutsa Jesu ndopanobva azomuka. At some point unogona kunga uina Jesu mugoti mako but situation ikasimuka ukanoziva kuti but ndina Jesu ari mugoti anonga akanyarara kune himi inobva iti zvoni anotikwanisawo chanoda chete kukumbirwa so ukasatokumbira Jesu anonga akatomira akachitoti saka pamati muchazoita sei musara Jesu ime. What am I encouraging someone before you go anywhere ngatimbotange taudza Jesu musara Jesu ime. The good part with telling Jesus hazvina kwazvinozara hakuna ndinozviziva ndimwegara naJesu wako muri tu mutogadzirisana nyaya dzenyu zvotoita musara Jesu ime. And also tiri panyaya yeseko who are the people in your circle vaniwo hazokufurira here kuti ngatimbojambe hedu ngatimbopinde mvura rume because zviri panapa mavevzi anogona kudini kutotiuraya hakuna kusiri kufa ngatijambe mvura but they were so calm vakaziva kuti tisati tameka any decision ngatimutse mvura pamusara Jesu ime. Don't forget the God that is in your boat musara Jesu ime. Kuna mwari ari mugoti mako wekuti ukakana anomuka ouya okuitisa zvinhu zvako musara Jesu ime. Ngatisakanganwe mwari uyu anotikwanisa hakuna chinotadzwa naMwari anotikwanisa chaanogoda chete kudini kukumbirwa musara Jesu ime. Tikadzoka kunyaya yedu nekuna Jehoshaphat ndokwaakanamata musara Jesu ime. Apa tikatarisa nyaya zvona zoti Jehoshaphat anga atogumira musara Jesu ime asingatozive kuti panapa it was a matter of life or death either vairarama or vaidini vaifa but akaziva wekundotaurira musara Jesu ime akati I'm the leader here, let me go declare fasting zvimwe mwari vangadini vakatirangarira musara Jesu ime. Okay, vadzidzi vaya vakamutsa Jesu
Jesu ndio kanobvamuka. Jesu amuka ndokanobva ati, why are you fearful, oh you little faith? Musara Jesu imi kuti munotyekwa imi wekutenda kushoko. What am I saying to someone? Little faith is better than zero faith. Musara Jesu imi shandisa that little faith that you have. That little faith again yakavaseva from a great deal of storm. Musara Jesu imi it's better to have that little faith. Bible remember that when Matthew 17 verse 20 and 21 replied, because you have so little faith, truly I tell you, if you have faith as small as mustard seed, you can say to this mountain, move here and there. So faith is a mustard seed. Little faith is better than zero faith. Little faith is from a great deal of storm. Musara Jesu imi tikatazanya Jehoshaphat ndio panoti prayer and fasting yao mwemti ndo panokurekera omwari ndo panokurekera kuna Jaezeri obva kuti musatya kana kuvhunduka nekuwanda kwevanhu ava nekuti kurwa hakusi kwenyu ndekwamwari. Musara Jesu imi why did God say musatya kana kuvhunduka? Because zvaitotyisa ende zvaivhundutsa. Musara Jesu imi ndo panobvambira uvanzi musatya kana kuvhunduka. Then vakari ndinofanira directive yakabva yapuwa. Musara Jesu imi vatorongedza presentation kubva kuti ngatitotangei kutorumbidza. Musara Jesu imi ndopavatanga kutorumbidza pavesi 21 vakabva vatanga kuimba song yekuti vongai Jehovha nekuti nyasha dzake hadziperi. Musara Jesu imi vongai Jehovha nekuti makanaka ngoni dzenyu dzinogara. Havasi vatomborwa hono dzacho asi vakutovonga Jehovha. Havasi kuziva kuti vachapona here kana kuti vachafa here pavanhu ngendese 100 vari kuenda kuona kuti vachafa vangani asi vatova bhizi kutovonga Jehovha. Musara Jesu imi zvinhu zvakawanda sometimes zvinoita semunge zvokupenga. Musara Jesu imi situation haisati yagadzirisika. Musara Jesu you are in and out of hospitals. Ukauya nhasi musoro rwadza mangwana navagumba kana madhokta satoguma kutokuziva nezita. Musara Jesu imi but vakutotanga kutorumbidza Jesu hongu yacho isati yatomborwa just because of the word yavakonzwa inoti musatya musavhunduka. Musara Jesu imi the situation was so bad zvekuti mwari akashongoza kuti musatombotyai kana musavhunduka. I was thinking kuti since it was 3 verses 1 obviously kutoronoma moni akarikwa akatomira pamberi achida kuatara but Jehovha ndosvikapaona kuti musatya kana kuvhunduka nekuti ndinemi. Musara Jesu imi what am I saying? Keep your faith. Musara Jesu imi even if ichikwana teaspoon, keep that faith, it will take you far. Little faith is better than zero faith. Musara Jesu imi then theme scripture pa 2 Chronicles 20:20 ndokwakazvidanzi vakamukira kurenje reTekoa. Jehoshaphat ndokakabva zoti tendai muna Mwari mugosimbiswa, tendai muvaprofita mugokunda. Musara Jesu imi okay toda kuti timboni imwe ingo panapa. Munhu akadhikeya fasting is Jehoshaphat, right? Okay munhu akaudzwa kuti kune vanhu vatikomba vanoda kurwaniswa, it was Jehoshaphat. Musara Jesu imi munhu ane munamato wakanyorwa muBible from verse 6 to 12 munamato waJehoshaphat. Musara Jesu imi but Mwari vakupindura munamato havana kudzokera kuna Jehoshaphat vakabva vaenda kune muRevhi. Musara Jesu imi at some point unogona kunamata uchiti Mwari ndanamata Mwari but handisi kukunzwa kuti Mwari taurai handisi kukunzwai, Mwari taurai handisi kukunzwai but your answer inogona kunge iri kuna muRevhi. Musara Jesu imi ndiwe vakamata, ndiwe wafasta, ndiwe une hondo, ndiwe vakakombwa nezvese but Mwari ari kukurisira answer kuna somebody. Have you ever attended a service unoti mufundisi wachipraza unoisoti apafundisi vari kunyatsa kundifamba? Hauna munhu waudza situation yako, hauna munhu waudza anything but unyatsa kuona kuti show iri this is what I needed regarding situation yandiri kuenda ndakatarisana nayo. Musara Jesu imi so ndikuti chii let's avoid having pride yekuti ndikanamata saka Mwari anofanira kutaura neni. Answer kanogona kungokurukira anyway even to the lowest person unoti uyu kuti akandibatsire. Musara Jesu imi answer yakandokurukira kuna Jahazieri. Jehoshaphat ndopaanozoti aona kuti zvinhu zvacho ndopaanoti tendai muna Mwari. His duty Jehoshaphat was
Mr. Jesus, amen. And what happened? Akasimbiswa. Then the answer, yakaenda kukurukira kuna profita murevuyu. Ndobazo titende ai Joshua pakati ndina declare fasting kana mara ine zvakotara hata ure kwati. Why is he saying this to you? But akashinda pakuti tenda kuna Mwari. What he did this part of believing in the Lord. Mr. Jesus, amen. Then Jahaziel pakasina neanza uvoroti ayo saka zvatoita panapa sunga totenge kudini kufara. Mr. Jesus, amen. Ndikuti chiri kumudikana wanasi tenda kuna Mwari unosimbiswa. But tenda muprofita unokunda hondo dzako. Mr. Jesus, amen. Ati yakanogona kungokurukira anyway. Uriwe watsanya, uriwe wapiwa une hondo, uriwe uri kurwarirwa, uriwe uri kudini. But ati yakanogona kukurukira kuna someone. Mr. Jesus, amen. Let's avoid my situations okuti kuti ndinyengere. Unogona kubatsirwa nomwe munhu. I still remember when I was studying for the first time. Saka kasvika kwekuti ndichiende kunyora maexam kuZimbabwe and ndandisina kana mari kuti nditi ndiende kunani for transport. Madhezi acho ndobaba necovid bhodha rakavhara, saka kutopinda kwacho waifana kutojamba, kujamba kwacho waifana kubhadhira mari. Saka waiti kujamba kubhadhira mari pakuenda uine passport uine zvese, kujamba kubhadhira mari pakudini pakudzoka. I didn't have anything. Then I shared with someone I knew. Then I was like, the situation is not going to kusanyira mari exams don't fail because handina mari. But unomboda mari nobana at least 5,000 rands inondikwanisa kudini, and I had nothing that time. Then I but no, ndine mari yandiri kuunganidza imari yangu yekuti ndirori, but I can give you. Then ndozorora patinonga ndapedza chikoro. Ndakati, are you serious? Oh, but you know, you are my sister, can help you with that. Then ndakati saka ndakutoenda kunyora maexams zvatoita official ndakatokati ndakatodzama mumaclassmates kuti guys, this time I will not make it. Ndozokubatai, ndozoattenda next semester. Saka ndiri kuti chianze kanogona kungoburikira pana someone wekuti unoshiya kuti saka zvatoita Mr. Jesus, amen. Usakuti tenda kuna Mwari unosimbiswa, but ukatenda kumuprofita unokundiswa. Mr. Jesus, amen. Okay, then tokataenda the last part yake kuti kuna then Mwari Jesu pakanyaradza the story. Vadzidzi vakabva kutotanga kutenda Jehovha kuti munhu akaita seizvozvo anotanga kungotaurira story kuti inyari inobva yatonyarara. Mr. Jesus, amen. Obva saka the lesson here is kana waitirwa zvakanaka naMwari, let's learn kutenda Mwari. Mr. Jesus, amen. The same thing happened by verse 26. Hanzi zvino vakaenda kukuza Jehovha pamupata weBheraka. Mr. Jesus, amen. Ngatisakanganwe kusvika paextent yekuti kana Mwari vakatimhira hondo dzedu tototi izvi ndaenda mustorini nepamene mudzidzi akati ndisini ndakagara pakona reigwa guys tatichapa, but vakaziva kuti no, mbiri yose ngaidzoserwe kuna Mwari. Kana maropafadzwa regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kana marwirwa hondo dzenyu regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Kana zvenyu zvichinge zvaita regai kuzokanganwa kutenda Mwari. Musatore mbiri inofana kudzorerwa kuna Mwari moita yenyu, asi mbiri yose ngaidzorerwe kuna Jesu. Naivo ndinoti amen.